Madiko King Holy. Zimbabwe ringovhunduka hayo nyaya dzaKing mwene Mutapa, but King munhu Mutapa naED havasitowirirana. King munhu Mutapa even akauya nguva yaMugabe 2017 yakabviswa Mugabe, naMugabe wacho akatadza kuwirirana because Mugabe aida kumujoinisa musangano. Saka King munhu Mutapa haasi project yeZANU-PF, but I know maZimbabweans are tired. maZimbabwean akaneta, saka maZimbabwean arifunga kuti ZANU-PF project because ndokutotorerwa power kwatoitwa Mnangagwa ikoko. Mnangagwa haasitorina sei because ane sei ndiKing, because King ava vakatoramba kudhara kuti handishande neZANU-PF, ndoseka vakanetsana Mugabe vasina kulinga because vakauya nguva yaMugabe. Mugabe vakatomuudza kuti ukaramba kuziva kuti ndiriko iwewe uchabviswa pachigaro. Akasvika pakubviswa pachigaro nenyaya yekusatenda. Handiti Mnangagwa akaramba kuenda kumakoti kwese kwariti dhirama raitika. Nyaya haina kutanga nhasi, vanga vachienda kumakoti vaita sei. Ipapo manje madhezi apera apa anga akasungwa achinyeperwa kunzi aandamaina ofisi yapresident. Akasungwa akapinda mujeri akagaramo akadzoka akahwina. Abuda mujeri akatoudza vanhu vese akati makandisungisa aka ndakarumwa nenda ndiri mujeri, muchaona zvichaitika. Ndopakatanga ningerekeni tsikidzi dzakarumwa vanhu kumbari papa. But ZANU-PF haidi kutaura hayo kuti yakaremerwa. ZANU-PF haisitowirirana naKing. Vakatozama kuda kuita nepese pavaikwanisa kuti vamunyudze. Saka ZANU-PF yatotadza, yatokundikana. Hatozvona because zvinhu izvozvo zvine spirit. Vanhu vari kubvunza kuti akadii kubvunza vanhu akadi kuita sei. ZANU-PF iri kutozama kutoti imise, but yakatadza. Munhu Mutapa ari kuchemera vana veZimbabwe kuti vana vangu vari kutambura, makaurayiwa vana vangu vakawanda munyika. Ndoseka akauya munhu Mutapa ari kuda kutonunura vana veZimbabwe, but unongoziva kuti nzira inonunura vanhu inouya ichitange yakadhakwa, inouya ichitange yakashoreka. Hatozvona. But isusu kubva kudhara tichikura taitoziva kuti mwene Mutapa anouya. Taitozviziva kuti kuchauya munhu Mutapa. Saka apa isusu zvedu takutoziva kuti ZANU-PF ndokupera kwayo. But vanhu vazhinji manje muri kufunga kuti maybe igame. Magame aitambwa, but dai aida magame dai angosvikopinda nguva yaMnangagwa kana kuti dai muchimunzwa achiti pamberi neZANU-PF. But haaite zvepolitics. ZANU-PF yacho haisitomuda because vakawanda vanhu vachamiswa basa ipapapa. Even madzishe anga ari eZANU-PF because pakutanga pamba nemachief 12 pakatanga ningirini. But izvozvi kwava nemachief akusvika kuma100 and something akaiswa neZANU-PF. Saka vese vachagurunurwa manje pamuchaona zvichaitika, vachatanga kugurunurwa madzishe machii. Ngatimire tione zviri kuuya neKingdom. Botswana marangarirwa zvakare. Madzibaba masango vachange varimo muGaborone vachiita ma1-on-1 kubva musi wa25 June, 26 June, 27 June kusvika musi wa28 June. Kuti muziye zvizere, fonai panhamba dzinotevera 0773 066 354 kana kuti 0776 581 704 kana kuti 0776 581 698. Ingava back to sender, lock sender nezvimwe zvinanhara zvizere. Heuno mukana we1-on-1 namadzibaba masango muBotswana muGaborone 25 kusvika 28 June 2025.